Muri yeZimbabwe hamani shamwari kumatimana enyika kwamungave muri muzuva ranhasi anova iye 2 February 2026 apo muri yeZimbabwe tichitarisa pamwechete nekuongorora kuti chiiko chiri kutora nzvimbo munyika yedu yeZimbabwe pamwechetewo nedzimwe nyika dzakatikomberedza. So kana kari kekutanga muri yeZimbabwe kusvika pano paZimstream TV, just like, subscribe, then turn on the notification bell so that you will never miss any video, so that you will never miss any update. Muri yeZimbabwe muzuva ranhasi panguva ino takubatirai update maringe nenyaya Advocate Nelson Chamisa. Muzuva ranhasi birthday raAdvocate Nelson Chamisa vasvitsa ivo 48 years. So tinoti makorokoto kuna Advocate Nelson Chamisa, makorokoto, congratulations Andlope. So yono kunongonyorwa zvakare mucomment section kuti congratulations Advocate Nelson Chamisa kana kuti congratulations people's president in the comment section. Timboratidza support yedu kuna Advocate Nelson Chamisa because right now we are seeing so many people are attacking Advocate Nelson Chamisa vachishandisa nzira dzakasiyana siyana, vamwe vachiti Advocate Nelson Chamisa zvavari kutanga izve hapana kwaanosvitsa, yet those people varikuda kuedza kuti pashayikwe morale kubva kuvanhu. So iwewe muri yeZimbabwe kuti tikwanise kungokunda, just write in the comment section wobva like this video kuti moto urambe uchibvira. Advocate Nelson Chamisa vasvitsa ivo 48 years nhasi. So mukomana is now becoming a man. Sezvo vakataura ivo vakati inini handichadi kunzi mukomana because handisisiri mukomana. So Advocate Nelson Chamisa vasvitsa ivo 48 years muzuva ranhasi 2 February 2026, and we are seeing vaposta ivo this poster pamaplatforms avo kusanganisira kufacebook, kuwhatsapp, ivo zvakare paX kana kuti yaimbonzi iyo Twitter. So as we are seeing vanoti appreciating your love, so much to be grateful for, God bless you. Ndo zvinonyorwa panapa naAdvocate Nelson Chamisa as we are seeing. So ngatitarisei panapa kuti Advocate Nelson Chamisa vanhu vapindura vachiti chiko concerning this post, because vanhu vanenge vane muono wavo, vanhu vanenge vane macomments nemafungiro avo, ndo zvatava kuda kutarisa kuti vanhu vari kupindura ivo vachiti chiko. But just before taenda ngatipinde mucomment section tozokuratidza zvakare imwe update iri mberi. So mucomment section panapa tiri kuona kuti vanhu vari kutaura zvinhu zvakasiyana siyana vachipemberera pamwe chete naAdvocate Nelson Chamisa. So muri yeZimbabwe tikatarisa in the comment section zvikanzi it's a special day indeed, we celebrate your birthday comrade president Nelson Chamisa. May the holy Lord continue guiding you in everything. #God bless you. God is in it. Ndo zvinonyorwa umwe zvikanzi aiwa Mwari ngavarambe vachikuchengetai, Mwari ngavarambe vachikutungamirirai. So vanhu vari kufara as we are saying zvikanzi happy birthday my brother and leader, wishing you many more years filled with happiness, wisdom, good health, prosperity. May each coming day bring endless joy, success in all your endeavors, and cherished moments with loved ones. Cheers to you, enjoy your special day. Ndo zviri kurehwa panapa neumwe zvikanzi chikomana chinokotama musoro wegudo chava chinokoro, chinokura chinokotama musoro wegudo chava chinokoro. Happy birthday Mr. President. Zvanzi chinokura chinokotama musoro wegudo chava chinokoro. Happy birthday Mr. President. Zvikanzi happy birthday to you, to a leader who leads from the heart. You are a beacon of hope. Wish you past health, wisdom, continued success. So as we are saying, vanhu vari kufara happiest and blessed birthday monga zvinotaurwa ndimwe zvikanzi happy birthday boss, happy birthday boss, may God continue on adding more life to you. Ndo zvatiri kuona panapa. So vanhu vari kupemberera zvikanzi happy birthday Mr. President, wishing you many more years to come, blessings. God bless you my president, may longevity of life be scripted all over you. Stay humble, stay focused, and stay God in Christ the rock. Ndo ma comments atiri kuona panapa. So
tichibva ipapo mhuri yeZimbabwe pane imwe post zvakare tiri kuona hatingapedzi zvedu kumaverenga macomments ari pano. So panapa mhuri yeZimbabwe pana imwe post yakapostwa neZuro musi wa1 February 2026 naadvocate Nelson Chamisa. Ndo post iri panapa yatakubatirai. This message mhuri yeZimbabwe this video riri panapa rakapostwa naadvocate Nelson Chamisa nezuro. Tongokupelerai kuti munzwe kuti video iranga richite kudii. Message yo zvakare yanga chitotaurwa zvakare naadvocate Nelson Chamisa. Let us play this video without wasting time. Do not spend too much time trying to impress people who will vanish the moment life becomes difficult. So if you heard that zvikonzi usanyanya kupedza time yako nevanhu vanongokuda for advantages, asi vanhu ava kana zvinge zvaoma when life becomes difficult vanhu ivo vanokusiya. So zvikonzi don't waste time with those people. So pane vanhu vanouya vachida gain yekuti vakatambira pedo naadvocate Nelson Chamisa vanokwanisa kuona support, vobva vamira vobva vapinda muparliament. Kana parliament zvinhu zvaoma vanobva vasiya advocate Nelson Chamisa, but ndo vakapa opportunity. Vamwe vanga vatori kumamusha uko vasingazivikanwi but vakaita popular because of advocate Nelson Chamisa. But when it become difficult for advocate Nelson Chamisa, vanhu ivo vakangoita abandon him. So ngatinzwei zvanga zvichitaurwa about this video. People only value those who they can benefit from and vanish when the benefit is no longer there. So mazvinzwira zvinzi aiwa vanhu vanokuda kana pachine mabenefit, kana pasisina mabenefit vanhu vanoita vanish. Ndo this message yakapostwa iyo naadvocate Nelson Chamisa nezuro musi wa1 February 2026. Tolopinda mucomment section pa this video kuti tinzwe kuti mhuri yeZimbabwe yanga ichizvitambirawo sei pa concerning this video rakapostwa nezuro. So ngatipinde mucomment section zvikanzi look in the mirror, ndo zvinotaurwa neumwe. Zvikanzi neuyu zvikanzi thank you my president, have a blessed Sunday. With all honesty, is Chamisa a best option to lead effective opposition to ZANU-ism? So vanhu vanga vachibvunza mubvunzo. So tikatarisa isusu pa this poll yaiswa iyi zviratidza kuti vanhu vari kuti aiwa advocate Nelson Chamisa vasiri ivo chaivo vanokodzera kutungamirira Zimbabwe to new Zimbabwe, because this one angoti only with all honesty, is Chamisa a best option to lead effective opposition to ZANU-ism? But tiri kuona kuti vanhu vazhinji vari kuti no, Chamisa is not the one who can lead effective opposition. So vanhu vari kuvhota ava mhuri yeZimbabwe despite kuti hazvina kuti patorwa divi, but vanhu vari kuvhota varatidza kuti advocate Nelson Chamisa havasisiri ivo chaivo. Ndo poll yatiri kuona panapa. So who is the best? Kana tati havasiri ivo, takubvunza kuti who is the best, ndiani option yacho, the best option. Ndo macomments atinawo panapa mhuri yeZimbabwe. Until we meet again here at Zemstream TV, tichizokudzai kuti chiko zvakare chinenge chaitika munyika yedu yeZimbabwe for you to be part and parcel. Yes, zvese zvachainazvo pano. Subscribe, over turn on the notification bell. For now, it's bye.